kuti ndizosirane nabhosi wemurume wangu. Murume wangu aishanda pabasa paidi paishanda. Then ndaingoswera hangu kumba. Saka murume wangu wose kuti munhu chidhakwa chaingorasta rasawo mafoni kana ine foni isapedza wiki anayo. Foni yaibva amwengu ndo arasa apirwa ubawa zvazvode oso. Saka nguva zhinji kana ari kubasa ndaichimufonera pafoni yani iye ndeni. Akatondipa namba dzabhosi akati kana uchinge une zvauri kuda kana ndiri kubasa unondifonera panamba dzabhosi idzi. Ndokuita namba dzabhosi pandakaita ikoko. Saka ndaichingotowo pamba chindine zvandiri kuda kwaari ndofona panamba dzabhosi. Ah, ndokumbira kutaura nababa. Bhosi aiotodi ototi ah orait mirai kata henyu mirai 2 minutes ndokubipa ikanda ndasvika pane murume wenyu. Ndoti orait. Ndotoita after 2 minutes dia otobipa shua. Ndotoutaura nemurume wangu paya zvichingodaro. Saka bhosi waivayo murume wangu ka wakatosipesera wakutondida because ndaenda kuzona wakundiditiwo pamu pacho kana kwakumanheru kauti dzimwe nguva varinesu zvoti murume wangu ari kure nawo autanga kundisendera mameseji paWhatsApp kuti hei yes baby ndeipi nimonisendera mapictures ako chichi zvaangangota zvinhu zvakawanda. Ini murume wangu here anyora zvinhu izvi. Ndoti ndianiwo ndikutaura ah ndini bhosi wemurume wako ini ndotonakirwa nawe murume wako haasi welevhel rako iwewe. Murume wako ane choice but iwe ndosina choice waizodanano nemurume wako zvakaita zvezvi asha inika ndotokupawo mari chichi zvese zvaunoda ndotokuita even kana uchitoda mota ndokwanisa kukutengera. Because mari ndidi mari ndinayo but tongoita hedu zviri private zvokuti murume wako waakwanisa kuzviziya even mukadzi wangu akwanisa kuzviziya. Ati ah bhosi madaro neiko nangu handidi zvekutaura nemi handidi zvipa muromo nemi muri kundiudza izvo kuti zviite sei kumapictures angu munadi da kuvaudza dhedhi kana vachinge vauya. Ai bhosi aya akati ah iwe shamwari apa ingeri audio kaienda ndakusendera otonipindura futi neaudio shawaka inini ndirotokuda zvisi zvouri ndiudza zvehei hako but inini ndirotokuda murume wako asi welevhel rako uve utorele malevhel yedu isusu wakafitwa nekuroorwa nabhosi kwete kuda nemurume wako akakuroorwa hapana nezvemunhu haatomboripo ungada nemugunhu wekuti ndini ndinomuhoresa iwe uchisiya inini munhu anohoresa murume wako nde munhu welevhel rako apo katoshaya choice otherwise pamwe inyaya yekuti kwainga uchigara iwewe nekwandaigara zvazvakasiyana ndaifanira kunga ndakatokuroora because mukadzi wangu ndeanitofitana nemurume wako because mukadzi wangu kana kugeza kushoma ndochinge bhosi inangu handisi kuda ngu zvekutaura chiblokai nhamba dzangu chichichi otonditi haa hapana mai uyu ngatidanane hapana zvemurimbotaura apa munombonditraya mumbonoti ndiri munhu akaita sei munombozama henyu handisi kukumanikidzai but munokwanisa kumbozama kumboona kuti zvinodi zvinenge zvakamira sei. Saka inini nekudoo mungozi wekuda mari tota tiganimbozama ndimboona kuti zvinodii ndokuzama kwandakaita kutanga kudana nabhosi wemurume wangu. Murume wangu uyo anga asingatombozvifungidziri kuti ndingadana nabhosi wavo kana kudii ainge asikazvifungiriwo. Saka bhosi wangu achizoipangu pacho wachida kundiona wobva wamudhakwisa murume wangu uya murume wangu ngodhakwa ende aidhakwa chireshe kudhakwa mboko munokuziya ndokwaiita murume wangu wodhakwa iwe nemasirini pamu pacho utorara mubhawa bhosi wemurume wangu uti aitorara kumba paya ototi izvozvi zvari pakati izvozvi izvi zvazodaiwa so izvozvi izvi zvazodai ndototanga kudi kutorara nabhosi waya zvisingodaro. Saka murume wangu kamwe kuda kwakaiita aidhakwa munoziva kunonzi kudhakwa mboko ndokwaiita ikoko ende nanhasi achingori nawo hune uhwohwo but izvi zvaanani munongoziva anhu vemaraini wakatanga kungotaura mahunga hunga iwo wabhosi wavo hawoka zviti hazvo zvekusvira aya vaigona handidi kuanyebera zvangu panyaya dzekusvira vaigona because vaka even romance yavo aiva ndakapa kutenda murume wangu ainyowanza kudhakwa saka
atodhakwa kwasanga asina nguva yekutombokusira kana kuita sei. Sanguva zhinji ndaitogara ndironezemhuka kutonzwa kuda murume. Apa iye murume wacho aingosvika akadhakwa uzongotopa mumakusina kuda kubuda ndopaizongokusvira svirawo zvishoma kutobuda kutoenda. Manhu racho pamwe acho hatouyi achingodaro. Saka bhosi anga akutoita take over ipapa paanenge asina kuya kubasa pasinenge asina kuya kukumba ari kubhawa. Oto bhosi waya otouya otondifonera kuti murume wako asvika here ndofuta murume wangu asati otonzi akauri its okay ndirosvika ipapa mai manje ganipoonoti ari papi apa ototasika kuti ari papi otonzikana kuti ndanzwa kuti ari pakati saka ndiri kuyamuba kwako izvozvizvi ndototi its okay wotodraivha bhosi waya otoyachi otoya pamba pamba zvaito gunondipika kuenda neni kulodji totosvika kulodji kuya totorara bhosi wawangu wane romance yandainyatsonzwa kuti yes romance guys unoproducer usati waita mboitwa kana kuiswa mbura chemukati waitirwa romance yekuti wegona kuti yes mwari munhu yanga amboripiko nguva yesei ndichishupika kuda kubatwa ndichishupika nyatsi dzekutswinya unzwa kuda kutsunywa tsunywa kuyamwiwa iye munhu yariko ndega ndakatanga kuti yes mwari makaita basa makandisangana nemunhu uyu makaita henyu makaita kuti murume wangu asangana nemunhu uyu nawo ndakuzinyatsa kunzwa kunakirwa naye ndakunyatsa kubatwa zvendinonyatsa kuda chaizvo guys vakadzi tinoda kunyatsa kubatwa mune zvakanaka nemurume wangu nekudhakwako abva kubhawako kundosvika kukanyukanyu mazamaya zvisina kumbotri kana zviri sex ba zvokungo kubata kwachaibata zvaitorwadza apedza aingozi bvoo mukati mberi mberi sure ichitoiti zvaita ndakurara otodaro saka bhosi waka taiti petaingwendaology guys especially first day takaenda tesecology svosvuwa wakandigira pepabegi yange kazara kuti zvikafu twekudyira dyira twekuti ndingodi ndingofarawo netumwe tumasini twananangoigirwawo unongoziva munhu achiroda kunyenga mukadzi wemunhu anoita zvimwe zvinhu zvokuti mukadzi avhariki kwese sisu wakadzi tine problem yekuti mari tinoida ndobva ndatopiwa $50 yangu zvikanzi munoona yekutamba but murume nyenda kutomukwidzira mari murume wangu aihora ka $120 ipapo akabvanza murume ndakumupa hangu ka 150 then iti karamba tichingowirirana apesera mu 200 kata its okay magona henyu bhosi mandigonera dei ratakaenda kulodji irororo tasvika kulodji mune zvakanaka aya bhosi wangu ane romance zvavo wavo vakatanga kunditi kisi ofichi unongozoti kisi munhu usinojaira naye ndakambotanga ndichiramba ramba aikona bvuwa ndiruma malips angu aya bvuwa maisira mukati mamukanwa mavo bvuwa tanga kundisisina malips zvekuti ndega kuzasi kwakatanga kunzwa kuti yes pane zviri kuitika panapa ndobvuwa uya nechekumashure kwangu bvuwa itaka kundimbundira wari kumashure ndobvuwa tanga kundibata mazamu ndega ndakatanga kutodzwa wotopera simba kutonzakuti something pane zviri kuitika ende zviri kunakidza zvinhu zviri kuitika izvo ndakatanga kunzwa kakufara kakunyaririra kuti asi hei ko murume wangu aripi so ndikati asi zvemurume hazvina kana basa gaidi toite zvitoripo nabhosaya ndokutotanga kutodi kutonanzvana paya akutotanga kundiyamwa nyatso idzi guys ndazobatwa kano kabhinzaka akakabatwa kagobatwa zvekuti ndega ndakatanga kunzwa kuti hapana pandaudotoproducer abva ndabva andibata shuwa murume yakandibata ibva ndanyatsonyatsa kumubatawo murume yandibata machenda ndakanyatsonzwa kuti iye wacho akutoproducer inini wacho ndanga ndatoproducewo kare kutonzwa kuti ishi panapa ndakurirwa ende ndakanakirwa mawadikani nekungoromenzwa chete nisati ndaiswa mburo yachemukati ndikati ndichingopedza kudara abva ambondisiya ndapedza kuprodusa neromance ndive ndambosiywa sa ungochizvinzwa sei ndakungonyara ngokuti aiwa zvanga zvichinaka bhosi ende munogona ko makazvidzidziswa kupi makadzidziswa nani aiwa baba munogona imimi mune romance yandinakira zvekuti handifungi kuti tingazosiyana zvokumhanya kana mukaramba muchindibata so kana muchindiitira zvinhu izvi so bhosi waya wakati ashuwa because ndaitoonoti murume wako newe hamutoenderani saka iwewo manje da kunyatsa kukuchengeta bva wanyatsa kukura mazipsawo mati maipsitawo kusanyatsa kukura inyaya yekutoti murume wako asanyatsa kuchengeta dokunyatsa kukuchengeta zvekuti wega uchaonoti yes paro kudara kabenzi kangu akana kurara vamawadikani kakaramba kakati tyi
kunzwa kuda kuiswa zvikepisi dzokurai ndakabva ndavabata baba aya kutanga ndivanga nditangawo kundiisa malipisa mukana wavo ndakavabatawo zvimashuwa ndatangawo kuwana nzvavo ndichiwana nzva chest yavo ndichiwana nzva ndichingodzika hapese ndakutoisvisvina mburo yacho bhozainai ndakutoidawo ndakutosvisvina mburo yacho kudodai ndosvisvina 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 ndichingopedza indo yamwa wakabhinzikaya ndokouya mwiwa mwari wekabhinzikaya kona ndakambozviitwepi ai ndakanakirwa then bvaazonzipfe mburo ai guys ichindopinda ndega ndakanzwa kutokurwa simba kutonzwa kupera simba wotonzwa kunakirwa zvakanyanyisa ndokusvirana kwandakaita nabhosi wemurume wangu ende nanhasi nabhosi wavo tichiri kungosvirana hapana ataramba umwe but ndauchingozotyira kuti ko murume wangu akazozviziya ko achaita sei bhosi ava ko bhosi ava vachazvitoramurume wangu achazvitora sei kana kuti achangofunga kuti maybe kunyepa but ni bhosi avoka kuasiya kuchazotonetsa even iye kundisiya kuchatonetsa because ish bhosi avaka vane romenzi inotiyawo kuti wega unotunda ndokwaana uchinakidzwa nemunhu anongokuromenza chete wotonzwa kutotunda ka munhuiyi haasiki zvekumhanya saka ish bhosi wemurume wangu ka haanzi kuzomusiya kana zvichibvira murume wacho ngaandirambe hake nabhosi ava ndongoramba chidi ndichidana nawo because bhosi ava vanosipoilera zvinhu zvakawanda vari kundirira zvinhu zvakawanda zvauri kungondigonera ino murume wangu ari kuwanza kudhakwa kumadoro nekudini hapana chichabuda zviro zvese zvazvatodhakwa obvious bhosi ava ndo ava kutomhanya chimuti chese ndokutopedza zvese ndokutopedza nzara dzangu dzese kutonzwa kudo murume ndinotofonera bhosi wavo kuti abhosi murume wangu ari pere nechitonsuda asi padhuzere kana ati haapo tomuti shamwari ka ndokusweda wangu otorumwa watomboya kunoko watomboonawo kundondiisa mboro yako ndokuti ndonosukira mune zvakanaka even ndichitorwara ne ndichitonzwarira iyo mboro iyoyo bhosi ish bhosi ava ne mboro inonaka wedu.